Kweduno kwache madokachere tauya nadzo dzanyasi zuwa rechigumino nhatu mwedzi uno waiendera. Tiri kutanda ipapa tichifara chaizvo kuti kwai mitengo yekunyoresa motika yaderera, manhamba aya achipa manduwe, zvaanani anenge achidhura hawo kupfuura dzimwe nyika asi zviri nani. Nanahasa humwe bana hwii, tikuramba tichitenda izvozvo. Waakutoti ipapa kunyoresa aiwa zviri nani, asi vanonyoresawo motika dzekutakura vanhu nemotika dzekutakura zvinhu. Mahwane achiripo, zvichiri kudhura mhanduwe. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Peno wachadzikisa mutengoyo tinenge tichinyepana kana zvaitika. Ipapa nyasi maimbwa nyaya gororo rakabatiwa riya ririkupikira makore 45. Kuna paambozama kutidza abva azobatiwa agotonzi agobaya mumwe gadhije rinobanga kwakumutorera mbasha. Imi pakanyangariwa apa, pakanyangaritsa. Tikai tione kuti zvinopera sei. Apa iye itai madhongo ano makore 33 basi. Imi varume idi rekai tione kuti zvichapera sei. Wana Blessed Muhlanga wagototi kuchachemiwa kuRimandiku, kwai kuchemiwa kusvinu. Wachida kuziva kuti mbani amubatsira. Pokare wasungiwa wacho pawanoshungurudziwa uko manhoko vanobva vaenda uko mugarira. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Toramba takaringa. Nyasi uno tadokerera tiri kufara tichiona mufana wedu Jani, iye anoti ndini Speed, agonzi nawamwe Temu Speed. Aiwa aita tuzvinu anga ariko kuEthiopia achibatsirana naye aishow Speed kuita mabasa oSpeed. Rekai titende kuti Speed dzawo aiwa dziri kubhadharitsa kusvinu. Toramba tichizvitenda izvo. Dai zvatoenderera mberi zvakadando. Iyeyu aiwa aratidza useza chaiwo usvinu. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei, asi tiri kuramba tichizvitenda. Zinwa iri kuti madhamu munyika tikayabatanidza pabodzipo mvura yamo yakusvika zvikamu 9 kubva muzana. Pari kuramba pachirwadza nzvimbo dzekumaTeveland dziri kuramba dzakaita kuti papata kuoma chaiko, unosaya kuti kohoko naye zviri kudando. Asi rekai tigoona. Ipapa nyasi uno kwaburitsiwa kuti kwai wanotungamira kambani yoZTA, Zimbabwe Tourism Authority, watenziwa pai wari kutungamiwa naFarai Chimba. Rekai tigoona kuti zvinodini. Kambani yoyo Mosia Tunya Development Company yagonzi ina Phineas Makombe ndiye ari kutungamira. Pokare kuno mumwe anonzi Priscilla Charumbira aripo ipapo. Munoziva kuti wene wanoita zvawo wachiziva kudedzana kuti huyi uyai tinyopore buhwe riri pano. Ipapa Siya Kolisi anga aripo nyasi achiripo muZimbabwe akati ndoda kumboringa kumema kuona kuti National Foods iri kuita sei. Pena arikuda kuisa mari hene ikweyo. Rekai tigoramba takaringa. Atotenderera nomukuru weNational Foods wacho kuno. Rekai tione kuti zvinoenda nopapi. Toramba takaringa zvedu kuti zvinenge zvidini. Ipapa nyasi uno tarwadziwa fani kwaburika wamwe wapwere wanosvika 33 wabatiwa nemapurisa pazambuko Robert Bridge wachibva muSouth Africa wachida kuunziwa kuHarare. Wanga waribe mapepa kana mapasipoti kana wabereki. Pakanyangara hwendo huno wakomana dai mambondipfama kutomira chaiko kuti mire kuti zviite zvizvino nokuti pakanyangariwa hapo. Rekai tione wagoni hawo wakazviita makore okare kutekaidza wana waribe mapepa zvikatekaira. Hwendo huno mhepodzo dziri kundosimuka, mhando yekundosimuka. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Apa Zimbabwe Anti-Corruption Commission yagotoita kuburisa matsamba mhando yekuti aiwa tiri kutsvaka wabasa wokuNet 1 wanoti Nyasha Nyambuya Pokare naChris Muchechemera. Kwai tiri kuwadaba kuona zvavaita kuburisiwa tiri kuwadaba. Imi tatazviona baizvo. Rekai tirambe zvotakaringa nokutoti pano nyaya chaipo. Zimbabwe kwai kutoda kutoti gore rino ratabata rino watande kutotsvaka wana wamwe watongi
kuenda kumatare makuru wakomana. Zvinoreketa chinhu chibodzi manduwe, kana watongi waripo aiwa ibva maziva kuti mutongi wega ega motika dzache mbiri huru svinu unobva watoziva kuti pakanyangara. Unoita ngochata chirekai nekutsvaka vamwe timbodhirani waripo iwayo nekutoti dzinoramba dzichiuya mhando yemotika. Asi hei pakanyangaritsa. Torekai tigoona kuti zvinoperera kupi. Mhuri yaiye Terry ana makore 43 agosungiwa nozuro kuti kwai ari kutekaidza basa rache zvisiri pamutemo. Yawadziwa fani. Anga ano makore 15 ari kutekaidza iyo nzvimbo inorara vanhu kuZambezi Valley kuku, akapuwa basa kuno. Rekai tione kuti zvinopera kupi. Wari kutoda kuenda kudare guruguru rinoringana zvebumbiro romutemo, Constitutional Court pachirungu. Rekai tione kuti vane hwina chere iyoyi kana kuti ino wakuru wari kuiremera. Tindori mumhuri zvizvi Temba Muriswa agotoburika achiti wakomana, inini ndakatonyepewa kuti wapwere wese wangwangu kwaindi kuchengetesiwa mhandiwe. Tikati gomba ribe mwana. Rekai tigoona kuti zvinoenda nopapi. Tinoramba takaringa zvedu. Kureketa kuno wakomana kwaiZimbabwe yaano bhiriyoni ribodzi no mamiliyoni 200 1.2 billion yomari yokunze kunyika yakachengeta forex reserves pachirungu. Rekai tigoona kuti ndizvo chere zvinoramba zvakadandochereka kana kuti zvinoenda nopapi. Tinoramba takaringa tichinyepana. Ipapa pokare kwai Zimbabwe yagotengesa zvinhu zviri zvemabhiriyoni 16 kunze kwenyika. Tikati wariba hauzotinyepawo takatenga zvemabhiriyoni mangani. Asi rekai tindotenda izvozvo kuti ndo zviripozvo. Dzomutambo Daniel Musendami kwai Daniel uyu kwai kupinda kuchikwatacho Orlando Pirates achiri kuita bazvo chikwatacho Marumo Gallants kwaangari kuti makorokoto kutambira maWarriors kwabhadhara. Toringa dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa kuri kuburika masoko okuti Paul Sullivan kwai akatiza munyika akati pamuda kundisa pakona ndinopadaba. Rekai tigoona kuti zvinopera sei nekutoti pano nyaya apo. Apawo bhangi reStandard Chartered vairati Botswana aiwa tichadaba isu tabweka taakudaba musena wagorongonda. Rekai tiende tipeke mabhegi edu titekaire. Rekai tione kuti wachatekaira hawatengesa mari bhangi raoro. Tinoramba takaringa. Nigeria kwai yagopuwa zvombo zvohondo noAmerica. Kwai zvokuisa wakomana weISIS. Iwe kuimba noAmerica uku. Rekai tirambe takaringa asi pano nyaya chaipo. KuMalawi kuri kunakidza kureketa kuno mutungamiri wenyika Peter Mutharika ari kunzi iye ari kutonetsana izvezvo warita kung'arana naiye Lazarus Chakwera paino nyaya yombwa. Wari kuhwira imbwa mhanduwe. Imbwa kwai imbwa dzanga dziri kumba kumuzinda hurumende dzakatoriwa dzikaendesiwa kumba kwaChakwera. Izvezvi Mutharika ari kuti ngadzibenuke, Chakwera ari kuti changu. Iwe rekai tione kuti zvinoperera kupizvi. Asi kuhwira imbwa chera wakomana, imbwa zvakaita kunyangara chaiko. Ipapawo pokare kwai Niger iri kuti watyairewo dzimotika dzemapeturu wari kuramba kuenda kunyika yomari. Ipapo tikubva takanzura rezinesi rako unobvumirwa kuzotyaira pokare. Rekai tione kuti zvinopera sei vanhu vachida kudande. Rekai tione. Iyo mari yacho iri kuti iyo yatosunga ng'anga yagowanyepa kuti ndimuchahwina. Kuna uchiri kuenda kung'anga kufundira kutamba bhoraro woenda kung'anga mhanduwe. Ndokusara chaiko, kusaritsa, kusara mashure chaiko kunonyadzisa. Rekai tione kuti inopera sei. Kwaino America taisa mutemo pokare wekusimbisa chirongwa choAGOA kusvika gore ra2028. Asi dzimwe nyika dzanga dzimboripo dzaabisiwa kusanganisira South Africa. Pakanyangara. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Izvezvi kureketa kuno FIFA wari kuti iwo haiwa ngapaita anoferefeta kuti toita sei, nekutotika
matikiti anosvika zviuru 13 akanzuriwa, 16,000 tickets pachirungu akanzuriwa kuenda kuAmerica. Vanhu vachiri kudaba nekuti zviri kurwadza. Pano nyaya apo. Tikaiti kuona kuti zvinoenda nokupi, wachaita sei, asi vanogona kuzviramba izvi kuti America ndiyo irambe ichienderera mberi nokuita mutambo wakadari. Xabi Alonso ati aiwa vakomana chindisiyai kumadhiridi, ndazvitadza ini, ndakutoita kunge ndiri kumadhirezi heno kuti zviri kupera sei. Tikaitione kuti achaita sei ipapa. Kujiwa kwaGeta noBarcelona ndo kwamuvhiringaidi. Tikaitirambe takaringa zvedu, asi kwaizvezvi rekai tigumire pano mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe Honau.